unotarisana kudai oso chimbere mambo haga zvini mambo zikudinawo avane vachidoti vansanambozviitawo vachingokodera kure vachiita savanotiza vachiita savanofundikirawo chimbundirana ikupedzisira kunyatso kude chidzosera iwe uri wako ndafara first time kumbundirana mune vana vatatu Mai Ruva musadei mozvidziye Mai Ruva mamuchirya womwe musati mambozviita saka mamuchirya tozvotofanira kutoitwa iko zvino kana muchida kuvakirwa toilet motanga mahagana bundi kuti zvifambe nokuti toilet isimuke ndokuti isu tiwane energy mukadai so nemumwe wenyu simba redu rouya rakawanda shuwa here Mai Ruva mozviwa mukangozvirega simba redu rotopera toda kutomaka rejista echo unozode hakuna tiri kunakirwa mafaro asi mafara nhasi zvisingatizi akufara tafara kuhaga mudzimai wenyu kutotanga kutohaga wotodai nafara hazina mari chikubva saka maingomhuro sana muchipfuura muchienda chingodatidzanavo ndizvozvo asikana ndohwakufara kana neni izvozvo izvi ndinotorwa kufara ndinotoda certificate kuti ndadzisa vanhu kuhagana nhasi musora nhasi ndimwari here ihagere mwari here ihagere ndokwe ndimwari here ihagere mwari here okwe ihagere bohwa nhasi bohwa masitochido iwewe kere kuchenzera mvuri wako chimboudzawo mhuri mwako mutenda ngomutenda wakamutari uchitibvuma wakutarisirwa zvamakaita zvikuru vakaitei nezvakaita paimba vaita sei chitiudza zvamakaita wow shuwa vagona zvogwadza makazviona pakanadzaka nekuita sei nekuteka mvura vachikubazirai zvaigwadza asi moona mubhadharo wacho ko zvimwe zvamunoda kungovaudza chivaudzai kuti iwe ndinokuda murume wangu zvinhu zvakangonaka chivaudzai umotenda ndaipedo Mai Ruva iwe ibvapo gifi pakati pababa namai vaudzanewe imisodiraiwo padhuze nemufesi nebhebheni chichitarira naye atarirai imi vateza ndavabatikana mume achivaudzai baba ekera Ruva kuti nangu ndombai kudai ndakakureserai ndokumbiroregera nekundiresha kukuresherai kwandaikuitai nepaya pamwe pandasingakuitiri zvinokunakidza chiitaurai taikuti zvoni ndokuda murume wangu makamutarira zve haituziva yangu haiperi zvokutotiwo zvongobuda kwenenichiboita papaya zvigumewo nekuti zvinodzara maona tiri kuitirwa zvinhu zvakanaka netoileti tiri kuvakirwa zvakanaka taura nemba yatakavakirwa tinzaufungi tarawo nekicheni inotaraona mabviyo kuti zvinhu zvai zviri kufambawo zvakanaka tiri kufarawo nazvo haufariwo nazvo unovanga ufarawo nezvinhu zviri kuitirwawo izvozvo kufara chiitai zvoitwa izvozvo topadhuze itai zvinoitwa imi bvai panemi panemi kure ndei kure chiitai zvinoitoitwa chapara icho chidzoseraiwo tingangopedza here chiva hagai
chiva dai kumbundira kudai Maruva mugoni kumbundira bebe eshe hamuchioni unotarizana kudai oso chimbere mamzani mambohaga zvini mamzani mambombundirana sekuri ndai kuri timbopedzerana kuseri mamzani mambombundirana yapadhuze mai kana vanohla kumbundirwa kuenda kuzikudinyawo avane vachindoti vansanambozviita avo vachingohodera kure vachiita savanotiza vachiita savanofundikirawo ime muchida kuvahaga ivotiza ivo vanotiza nai vanotiza chindepi vachingohodera kure vachingocheda vachingohodera kure imonzwa sei vachidero azogwadza modi kuvaudza kuti handizvidiwo ukavaudza hanzasati hamuna vaudza kuti rangu chokwadi chivaudzai kuti kana ndodawo kumbundira usanditiza akandoda kumbundikirawo kautiti kuhagana itai muchimutaridza kuhagana kwacho kudai sounakidza wani mairi vandika mukunakidza fangongotiza zvanditi makangovingavo kutoti tingochengeta nawo tingovababa namaiwo tichichengeta nawo yapo vamone zvakanaka chimbundira naiki kupedzisira kunyatsa kude chidzosera iwe uri wako ndafara nhasi mafara first time kumbundirana mune vana vatatu Maruva musadei mozvitize Maruva memuchirya womwe musati mambozviita saka memuchirya tozvotofanira kutoitwa ikozvino kana muchida kuvakirwa toilet motanga mahagana bundi kuti zvifambe ndokuti tele dzisimuke ndokuti isu tiwane energy mukadai so nemumwe wenyu simba redu rouya rakawanda shuwa here Maruva mozviwa mukangozvirega simba redu rotopera toda kutomaka register echo unozode hakuna tiri kunakirwa ingofara zvedu tangodai nezvotoitikwa kudai zomutitiraauchipinda kamubaiko zvino bundidzai chete mimi ari kutofara uyu tora munhu kundikirawo dai kuagana asi mafara nhasi nezingatizi akufara tafara kuhaga mudzimai wenyu kutotanga kutohaga kutodai ndafara hazina mari chikubva saka maingomurosana muchipfuura muchiinda achingodatidzana navo ndizvozvo asikana ndohwakufara kana neni izvozvo izvi ndinotorwa kufara ndinotoda certificate kuti ndadzisa vanhu kuhagana nhasi musora nhasi nayashuwa nayapo madogonasi ndimwari here ihagere imwari here ihagere indokwe ndimwari here ihagere imwari here okwe ihagere naguruka yega mama nisuka mama nisuka 3 days sure nditambudza kuti machingirira ziya 4 am ndandimuka nwe kana makumbo akatomuzvimba apa pakaipa napa pakaipa